Panguva inoi aiwa pane chitiko chinoshamisa chionekwa kunzi aiwa nyangwe nematop leaders aiwa at the ruling party ZANU-PF mumadistricts nemumaprovince toona kuti panguva inoi vanhu vaakutya, vanhu vaakutizana upenyu hwavo kuwanikwa kunzi aiwa mamwe madistrict leaders aiwa vouya panapa vachirizaina vachiti aiwa the rift yavamo muthe ruling party yava kutyisa just because aiwa kuramba urimo zvinotoendesa upenyu hwako aiwa pari risk sanapinda mashuka mudanyorwa panapa ndopano kuti subscribe like kuti on the bell icon. Pan this late yamuri kuona iri kutenda pasocial media yamuri kuona aiwa yemukomana ari kuyachirizana panapa tinokomune kukozo vanobuda kunyora vachiti breaking news ZANU-PF district chairman for Chivu Comrade Albert Muzondo resigns from ZANU-PF top post citing serious internal fights that have no people's interest. Tomashuka muda chitogwa this guy achiti aiwa panapa inangoda kurizana zvanoda kuti ma-internal fights acho avapo aiwa kana wakatoholda aiwa a top position unenge utori very very influential in that post is very controversial. Was any silly movement or any silly mistake aiwa vakomana nopendesa panapa anobuda achiendera mberi achiti is resigning just because ma-internal fights aya they have no interest yema-citizens. These internal fights they are against the will and the wish of the citizens. Zvaruya panapa achiti aiwa iye semunhu hake anokoshesa kodzero dzevanhu nedzema-citizens anozviona zviri rightful kuti astepe down. Mashoko atoona kuti anobuda panapa tiona this guy achirizaina aiwa tiona the regime aiwa this party tichiona kuti vakomana varongozvirwisa pachavo, opposition they destroyed it and now takuona kuti mavoices they are rising from their own party. Mashoko ari kushamisa vanhu vachiona kuti aiwa this party yachizoparara manje. Mbodidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa tichiona these events achiunfolda people they do not know kuti aiwa ramangwana vachamuka zvakamira papi. Nekumasection medu mudzi mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.